yekutanga ndeyengwena iri kunzi yakawanikwa kuChiredzi pahospital. Vanhu vazhinji vokomenda voti ko vanhu vaitora vhidhiyo yengwena vanga vasingahli here kuti tingagona kungotendekerwa negarwe toita seka nengwena iyaya tocheka kudai so. Asi vangoita argument yekuti harisi ngwena kana kuti garwe empurwa. Vamwe vangati iwe mpurwa unouziva here, iyo ndo inonzi ngwena. Vamwe vakati zvakare aiwa ranga rakaguta, dai ranga risina kuguta vanhu vese ava vaidzingirwa vanga vasingambooneka namatochi avari kuikira. Vamwe ndokuti ko ushiki hwenyu ndehweyi, ko dai matochi akadzima usiku ihwohwo ndopamavaona kuti hamuna kungwana. Rimwe genga ndokutiwo zvakare, imagine woti chiregai mbotsauka zvangu kana kuti regai ndine nechimwewo ndimwe chidokori changu for a walk. Waita for a walk pepe wosangana nengwena unoita sei? Asi kwanzi vanhu vePax vakaritora vakandoridzosera muChiredzi river ndomarave zvaro. Asi kuti izvozvi zviraitinawo riri papi, asi anzi rakanodzidziswa mudziva. Zvina kushata, zvakangonaka izvo. Vamwe vakati is this normal kuona ngwena pazhe ichitofamba kudiri kudai nga yarasvika. Asi tichiri ipapo asi kuti zvii zvaifamba zvichibudiswa nengwena yaya kuti mahwemizi kuti I don't understand, but yaifamba ichibudisa zvinhu zvazvakareba singamboiti. Asi kuti zvii my first time wo kuona chinhu chakadero chichide sei chibudisa zvinhu zvaibudisa izvozvo. Ndatomboti asi rinofamba ichi zvaravanaka chichikuitika kana kuti iri kuita sei I don't understand. Tochibva ipapo toenda pane imwe nhau right now iri kutendera kutaura kwatiri kuita yava budhi baba mukoma Dr. Shingi Munyeza. Now imatangira yaita nepa yava right now yatora another peak. Nekuti vamunyeza vanga vaposta chimondimwe chavo vachitaura kuti happy anniversary, asi mwana wavo haana kufanana mashoko aya. Icho kone kuda kweinhai nomusa warega kufarira mashoko atagwa nababa vako vachipraisa mai kuti happy anniversary my friend, my one and only, my love, I love you so much my dear, what it has been 26 years tiri tese zvakare and wish kuti many more years dzike dziripo zvakare. Nomusa wakati aiwozve baba imi mamunyori zvakaita saizvozvo paindaneti, baba imi makasiya mwana wenyu uri fatherless, mukasiya mai vangu musarivira nhema, something like that. That's a very evilish. Kone kuda kweinhai nomusa ndo zvazvinoitwa here. I don't understand, I don't know. Ndokubva chatanga kutendera izvi zviri kutaura kwandiri kuti achiri kutendera. Ndokubva Dr. Shingi Munyeza vandonyora zvakare vatsa apology, asi vachiadhirisa sangano reFaith Ministries. Faith Ministries maizozoti Faith Ministries ndo ipi kuda mazita acho nokuti awandisa. Tamboti asi kuifuka kuti zvakazozi kuti ndingazocha mazita evanhu. Saka kuti iFaith Ministries nderipi department vanopfeka uniform yerudzi I am not so sure. Asi tatanga kubata matanho ose nezvakataurwa nevanhu nezvavanyora. Regai nditi indakazvimirira ndakadai mbune. Ndoti kuda kuda kweinhasi kuti kuita kwapindwa nhasi nazuro nemweya wekungoti hamina zviri kuitika ikoko. Tichiri ipapo zvakare vamunyeza Shingava inandai vazaka nafesi yavo kuti ndevapi. Achandaisa ndekuti kubva kare nakare vamunyeza ndaivaona vakapostiwa vachinzi top 5 top 10 the most richest people in Zimbabwe. Vamunyeza vane mbiri yekuti vane mazidzemba mazizandadazadana ndo zvandohwa mukufambamo. First yavo ndakasingayizivi. First yavamunyeza ndakazoiziva mavhiki adarikayo pakanga pachibuda nhau ya uyu Ray Vines navachasi vachita feki yavo iyaya yeboxing. Ndobvayo vabudawo vachita sei vachida kuti neniwo ndotorwawo. Zvina kushata. Vachita muchallenge wakatonzi the next round hamino dzipi dzacho dzaungoda kuzoita vanenge varipo zvakare vamunyeza navachasi, which is very good. Handiti vaita for the good cause yacho iyo. Ndo pandakatanga saka to vamunyeza zvina kushata. Nhasi vamunyeza uzokudani nawe kunzi vakaita kumbo pashi vachiexposwa nani nemwana wavo ndio wava expose.
why I don't know why vasidecida kuenda pachikerere. Asi tichiri ipapo zvakare toda vanhu vakuti I don't know kuti vamunyeza vari kuita kumbomba kumbopashi nani exactly. Mahunga akutendera akasiyana-siyana asi handikwanisi kutaura zita remunhu kuti haana kutaura mwana wangotaura kuti muri kuita zvamunoita izvozvo zvokumbomba kumbopashi zvinhu zvida kunaka. Ivo ndokubva vanyora vakati ndaleta down family yangu handiti ndokusana mavhesi nemavhesi. Asi tichiri ipapo zvakare chiragaita sei tiverenge zvavanga vanyora ndokubva vati happy anniversary to my best friend, confidant, my love and mother of our only daughter. I want to grow old with you till that separates us. It's been a great 26 years of growth, learning and joy. God has been great to us. For that I am truly grateful. I love you always and forever. The voices of my heart 3. Ndokubva chiva mwasama like hobo mwana wacho unonzi nomusamunyesa ndokubva ati happy anniversary to a wife you cheat on and a daughter you have left fatherless. You fake evil. Ndiani mwana wacho wanyora izvi kuti kwani kuda kwei ndo zvazvinoitwa here nainomusa pakazara ndopainda papo akandonyora izvizvo kuda baba vacho vazodhirita nditongona kuti hazvigoni zvadii zvangwani mwana wavo kwati mwana wavo uri kugwadziwa. Vamwe vakati believe us vedu hatikura nema ukazoona nokuti vamwe vangu vachibvunza kuti nekuda kwei mwana uyu wazondonyora zvakaita seizvizvi ndati why asina kurespekta baba vake, why apinda nyaya dzababa namai. Vamwe vakati let me tell you the truth. Ukazoona mwana adaika it means kuti vazama nekusiriko asi kuda baba vari kuita sei vari kukoniwa ndofunga kusiyana namarwei wacho kana kuti nevamwe vacho vatitozi kuti vangai asi wanyora mwana wacho ndozvanyora kanisi kunikuda kwei. Asi vamwe vakati well done. After vamunyeza vanyora vakati I have failed vaisazvima crying emoji. 2 Corinthians 4:7. But we have this treasure on earthen vessels, that the excellence of the power may be the good and not of us all. Leaders must never be spared when they fail. The whole is more important than the individual. I will rise again. Ndobva vanyora zvakare pane chimwe chiposti chavo changu vakaisa vachinyora ndokusa picture 19 January 2021. Faith Ministries. Greetings brethren. Iyi chakuenda kubrethrens vanhu vesangano refaith ministries. Asi sokuti manje ava ndimufundisi mukati mekasangano iri here kana ndisekretary here kana kuti ndivamudhikoni here kana kuti nditreasurer here I am not so sure kana ndifounder wekereke zvakare here I don't know ipapo ndikada kureva nhema. Zvikanzi recently I allowed myself into a situation where I fell morally. I failed my wife and family. I failed the church that I am part of. I therefore seek your forgiveness. I am stepping down to introspect and be restored. I covet. I don't know what I covet is not even do Zavanyura. Itokotira. No shata. Kaisa kwezi kwakasena sena. Tuwa wanga bachuona kuti vata take accountability and own mistake yavo. As vanhu vanga voti manje well done, that's very good. Varume vazhinji vanenge vatasi asi kana vabakwa havatendi kuti ndo chaizvo chaizvo. Zvikanzi nevamwe well done nekuti mangwati zvazvikangamwa. Vamwe ndokuti asi tinondiudza here kuti imi nekuti munhu une mari saka zviri easy kungoti yes well done, you rise again. Dai zvanga zvaitwa vice versa mudzimai wacho ndiye abatwa kusvika kumbomba kumbobashi zvaizova nesemu scenario yekana kuti kwete I don't know. Vamwe ndokuti zvakare saka koma slay queen havana egera slay queen vacho vemamuna wavo zvichafamba sei sezvo zviri matenda kuti ndozviri muchambokasa mhuri yenyu. Zvikana aiwa zvoreva kuti kana vanga varindirwa flat votodzokera kumabvuku vanhu vanga vatori makomenti yani kuda kwei. Zvikanzi zvoreva kuti zvakare imi izumbani itasi makaoma nekuti pfungwa dzenyu dzakaoma saka munoti munhu unobva kuflat uchidzokera kuekerere up to now we don't know kuti which person is that.
vamwe ndokutiwo zvakare. Saka dai mwana uyu usina kundotaura kuna baba kuti munoita muchito kuna mai muchisiyai ndiri fatherless mwana wenyu, vaizotenda here kujekerere kuti ini ndo zvanga ndichiita kana kuti kwete? Vamwe zvikazoreva kuti dai kumbomba uyu chihaule changa chiramba chichitwa here? I don't know. Muona manje. Saka ndo zvezvimwe zvinhu izvezvo zvandachisangana nazvo. Zviri kuda mwana wacho kuzopinda kwaadai akati I'm taking it to the streets. Inauye kuti ukuwadzwa pamwe nokuona matears amai vake every day, ende futi she's doing everything she can to protect mai vake. Ndozvo zvimwe zvinhu zvandakandisangana nazvo izvizvo. Saka nyaya iyi iri kutenderera singamboita vanhu vakuita maspeculations akasiyana siyana. Vamwe vari kuvakuza, vamwe vakati ndo zvinoita varume chaizvo izvizvo. Ndo zvatoziva. Vamwe vari kuitawo maspeculations avo mamwe ani makwanisiwo, asi vamwe vangachoti vedu mavhesi anyorwa navadr Shingimunyeza ava haasi venyu vana ekera vekuekera. Aya mavhesi anyorwa nevanhu vane zvinhu zvavo. Hakuna ngoti munhu wese unokwalifya kuenda pavhesi iyi, nekuti vamwe muchatora vhesi iroro moda kutanga kujustify muchiti vhesi rakati kwete, iri vhesi ravamunyesa chese. Hakuna kuzoda kurishandisa nemiwo vana ekera. Satiziviwo kuti nekuda kwei vamwe vanhu vachiti iri rinodhiseva uyu rimwe rinodhiseva uyu. Vamwe vakati well done for manning up. Ndozvaachita vanhu vazhinji zvavo atikura nema. Vanhu vambira navamunyesa, vanhu vambira navamwe katiwo iye mwana unodhisevha kuti utipewo an apology kuti iwe haungatori zvinhu zvababa namai undozvinanika kuti nani paruware rekuita kuzvisasika kudaro nekuda kwei wasasika baba wako kudaro. Zvikanziwo kune audio riko, asi audio iro rakaoma inana kuihwa. Saka ndingakwanisa kutaura nezveaudio rakakuhwa, akanzi kuriko kutendera uchitaura mwana wacho zvakare. Kuda wangu uchikwadziwa achitaura kuti ndiani wacho nekuda unofambidzana nababa wake nandizivi. Saka ndinokwanisa kungotaura nezvokuti all the best to Dr. Shingimunyeza noMusamunyeza nani namai vacho. Ndo zvandokwanisa kutaura. Hakuna unoda kumboona mumwe munhu chichema musodzi achimbonakidzi. Kuna masirei kwinacho I don't know kuti chichi kuitika ini handizivi. Ndo zvandokwanisa kungotaura ipapo. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.